ndokuzochipinda muguta maisamba muHarare. Andina shop yandakasiya, ndaifunga kutsvaga basa, kunonzi kubasa kuHarare, kupinda mumashopu nditsvaga basa. Inini ndakanga ndakundikana kunyora form 4 yangu, ndakanga ndashayirwa mari, saka ndine chido kwazvo ndienderere mberi nechidzidzo yangu. Mukati meupenyu tinombosangana nezvigozhero, saka kwaunobva zvikuru sei hakuna basa, kwaunoenda ndiko kunokosha. Ndokutanga kupinda mushopu yega yega maisamba kubva kuna Charter Road, kubva muna tomuti Julius Nyerere, kubva kwatayosva anopera ndichitsvaga basa. Waitsvaga rei mumwoyo mako? Ini ndaingoti chero ndikanzi mushopu muda kutengeswa, ndaingopinda ndotsvaga basa. Ndakapromisa vanhu vakawanda, ndichindakamirira pafoni kuwawa wakanditaidza kuti chauya dzamaichanyora haasati akwana kuchadaidza vanje. So ndaingonzi tichakudaidza. Ndaiwirirana kwazvo nemusha kabvu gringo. Mukoma wangu chaizonzi kumusha tinobva panext door nepanext door. Panext paaishandira padivi pakapo apa ine imwe shopu yanga iripo ine mukomana wechidiki aishedzera, asi airatidza kuti kushedzera pakuti ari kumanikidzwa haasi kuzvifarira. Anero chivindi chandakangoona nacho zuva iroro ndobva angoti chimboita ini ndakatoniita iyi. Ndobva andi pamicrophone patenge maspika anenge ari panze mutauri mamera. Ndokutanga maichisamba kushedzera sekunge ndinopenga. Muridzi wechitoro akanga asimo, akazosvika mushopu mangu yaive shopu yehembe. Ndobva apinda akati vanhu vakazara, iye ndokubva azouya kwakuti iwe unoshanda kupi kuyo? Aiwa ini handina kubasa kwandinoenda, ndobva kusvika basa ndati basa ndova ndiri kutsvaga svikadza topa basa.